ndipo patinoona ana sekuru vedu ari masvikiro nemapositori topa kumatendo kuvayera shumba vatidzidzisa nekutipawo gwara iri. Ndiyo ine dzidziso, ndiyo inotipa isu gwara reupenyu. Ndipo patinowana vanasekuru nemapositori vachitipa gwara reupenyu. Tokopawo matendo kuvayera shumba vakatidzidzisa nezambuko racho. Ndiwo akatipa vabatsiri ava, vatipa vabatsiri tigove nedzidziso. Nganyime mpururu. Mushauna harangero. Mushauna harangero. Tokumbira kakune mina mzimire mabereka ana amtina. Mpururu kana mkanyayo. Mandibaya. Tokumbira gwara reupenyu. Idzidziso kune vanoterera kutoshora unozvivharira nzira idzi, nzira dzimwe chete. Anoda kuchitendero achida kuchiwana, tese tiri vamwe chete. Uyewerere nje, uyewerere nje, uyewerere nje, uyewerere nje. Ndakumbira shumba onakanda kutenderere watipa gwara reupenyu. Kazwai muri Zimbabwe. Kusangana kwatiri kuita nasira rimwe zuva ndiko kupindana kwemazuva. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Muri Zimbabwe ngiyalibingelela namhlanje ngiyalithomba lapha elithole khona lithole likahle. Namhlanje ngihamba lo Andrew Neshamba, mina nginguchiyera. Munoziva chichera? Zvinoratidza kusiyana kwedu vanhu. Imi makapfeka majackets. Kuratidza kuti muri kuita sei? Mukutonorwa. Koinini? Muri Zimbabwe. Ndangoda kuti ndivaratidze chera kuti aiwa hatina kufanana. Nhau dzatauya nadzo nhasi dzinokwana kuita 2. Inhau dzatangoda kuti tibate. Ndofunga vazhinji vanoona pama YouTube, pama Facebook, munorangarira muchiona imimi mufananidzo wenjuzu yakabatwa. Hatizoti nyika ipi ichiburiswa kunze kwemvura. Tinoiti njuzu nekuti ndiko kufungira kwedu, asi nhasi uno tinoda kuti tipinde in detail, titaurika nevanoziva njuzu dzacho kuti ndiyo here njuzu kana kuti kwete. Muri Zimbabwe njengoba limuzu Andrew khuluma ukuthi namhlanje sile ndaba zethu ezimbili. Eyokuqala ngenjuzu, lapha kuthiwa injuzu. Ngiyathemba liyabona kulama video akade circulate kuma WhatsApp, Facebook, indaweni eziningi nje ku social media besithi hayi kule njuzu ebanjiweyo iphandle. Thina sikwazi ukuthi injuzu, but sikwazi ukuthi injuzu ihalf umuntu half fish. So sithi hayi mana siye kulaba abakwazi izinjuzu zangikhona besitshela ukuthi injuzu kumbe ayisi. Now yechipiri ndiyo yepaleki yeya tati tikupe update ye munhu wokudyiwa negarwe. Udaba lwethu lwesibili sizathu ukuthi silitshele ukuthi hayi kwahamba njani kumundoda leyane eyayitholakale eyayidliwe ingwenya kule Chiwero. So ngelunye udaba lwethu lwesibili. Senkwazese muri Zimbabwe tinokurudzirai kusubscribe ku Drewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level. Nungamiro yekutipa gwara reupenyu. Ndipo patinoona ana sekuru vedu ari masvikiro
nemapositori topa kumatendo kuvaera shumba vatidzidzisa nekutipawo gwara iri. Ndiyo ine dzidziso, ndiyo inotipa isu gwara reupenyu. Ndipo patinowana vanasekuru nemapositori vachitipa gwara reupenyu. Tokopawo matendo kuvaera shumba vakatidzidzisa nezambuko racho. Ndiwo akatipa vabatsiri ava, vatipa vabatsiri tigove nedzidziso. Nganyime mpururu. Mushauna harangero. Mushauna harangero. Tokumbira kakune mina emzimire maberekana amtina. Mpururu kana emkanyayo. Mandibaya. Tinokumbirawo. Tokumbira gwara reupenyu. Idzidziso kune vanoteerera kutoshora unozvivharira nzira idzi, nzira dzimwe chete. Anoda kuchitendero achida kuchiwana, tese tiri vamwe chete. Uyewerere nje, uyewerere nje, uyewerere nje, uyewerere nje. Takumbira shumba ona kanda kutenderere watipa gwara reupenyu. Don't forget to subscribe to Drewmas Media. And remember, Drewmas Media taking you to another level. Ine dzidziso, ine nhungamiro yekutipa gwara reupenyu. Ndipo patinoona anasekuru vedu ari masvikiro nemapositori, topa kumatendo kuvaera shumba vatidzidzisa nekutipawo gwara iri. Ndiyo inotipa isu gwara reupenyu. Ndipo patinowana vanasekuru nemapositori vachitipa gwara reupenyu. Tokopawo matendo kuvaera shumba vakatidzidzisa nezambuko racho. Ndiwo akatipa vabatsiri ava, vatipa vabatsiri tigove nedzidziso. Sekutaura kwataita kamuri yeZimbabwe nhau yatoda kutanga nayo chera ndiyo yepaleki. Yakatora nzvimbo paleki yemurume akadyiwa negarwe. Chatoda kukuzivisai muri yeZimbabwe ndechekuti mapurisa esub aqua unit anonzi akazosvigira kusiya basa rekutsvaga mutumbi iwoyo vachiti aiwa basa ravainaro rakawandisa. Hatizoedu kuti rakawandisira kupi, zviri kureva here kuti vanhu vari kunyura kwese kwese. Izvozvo hatingazive, hatingade kubata hedu chiitiko ichocho. Asi uya murume akabuda achitaura kuti aive nemurume uyu akazodyiwa negarwe, akabatana nevamwe varume ndokutanga kuvhima makarwe. Tine urombo kuti havana kunge vatizivisa, tingadai takatoburitsa vhidhiyo yacho vachitsvaga makarwe. Makarwe havana kuaona asi vakazowana munhu.
So muli eZimbabwe indaba esisathi siqale ngayo indaba lekhe yomuntu owathathwa ingwenya owadlwa ingwenya. Kwabu amapholisa abuya lana angena emanzini edinga kweni ayethi umuntu engawele emanzini bayangena bona behambe bemthatha agcina phela sesithi hayi sesikhathele thina ngokudinga umuntu singamboni thina silemsebenzi eminye eminingi ofanele siyenze bagcina bechiya kodwa abangani lo umoya wasithiyayo bathi hayi thina sizubuhlungu kakhulu angeke siyekele umngani wethu ephombu kunyamalale ngaphi emanzini so baqalisa ukuthi phela bezingele ini ingwenya lezi ezazikhona ekuzingeleni kwangikhona bagcina bethola ubani umngani wakhe lo ongumoya. Naizvo shoka mutumbi urukunzi wakawanika asi ma private parts angadyiwa neruoko rwanga rwaita sei zvakare rwadyiwa asi zvimwe zvese zvakawanikwa. Muli eZimbabwe umuntu lo wagcina lwanoye kuthiwa hayi uyadingakala kabonakali njengoba sengikade ngitshila ukuthi wagcina sebonakele kodwa ingalo le yayingasekho lama private parts ayingasekho. Asi hazvo venyama tinogona kufungidzira kuti foul play asi according nevanhu vacho vakaona akabatwa negarwe hapana foul play. Naizvozvo mutumbi pari zvino uri kuparira Nyatwa hospital uri kumira postmortem asi uri kunzi wakawanikwa wanyanya kudikombosa zvekuti vari kumira maspecialists kuti ange achiongorora kuti zvakamira sei. Tingati panhau iyoyo yegarwe ndo mamiriro azvakaita. Muli eZimbabwe bathe sebemtholile phela laba babemdinga ababedinga umuyi bathola ukuthi hayi wayesebole kakhulu ukuthi nxa babesebembamba bayesebethelela lenyama sezibi kwanisa ukuthi ungabamba kuphela ihlinjani ihlephuneke so bakhathesi sikhuluma nje isidumbu singaphi sisesibhedlela besadinga phela labana ukuthi bebona ukuthi hayi ingwenya isibili eyamdlayo okulento eyayenzakalayo so khathesi basamelele uspecialist ozababona ukuthi ngeqiniso ingwenya kumbe kuyino kwathatha indawo. Tichada kuedza zvakare kubata veZimbabwe Republic Police tinyasonzwa kuti mapurisa esub aqua unit akambowanda sei nekuti kakawanda tichinzwa nhau iyoyo kunzi mapurisa ari busy somewhere else kwaanenge achita rimwe basa. Zvinoreva here kuti chero kuti kune vakawanda vari kunyura mvura kana kuti vanenge vaine mamwe maduties atisingazivi isusu veruzhinji nekuti tinoziva kuti kana munhu anyura mvura anofanira kuti aita sei anyururwe kana munhu akuita 2 weeks asina kutsvagwa 4 days asina kutsvagwa zvinenge zvorevei. Plus takanzwa zvakare imo mulake zvichinzi pane iye mukadzi uya wekunyura mvura uya hanzi mapurisa akati hatipinde sewage. Ndo zvimwe zvatichada kuti tinyasonzwisa how police sub aqua unit operate. Tinogona kutaura zvakawanda maybe vanenge vachitya nekuti mupurisa munhuwo zvakare munotondera pane nhau yakaitika kuChiredzi mapurisa akapinda achida kunotsvaga vanhu vanga vaiwira mumvura one wacho akabva atonyura futi ipapo pakati papfungwa dzekufungidzira kuti kunyanya area iyoyi Njuzu dzakawanda kana vasina kuitawo chivanhu chacho toziva kuti mapurisa haana nguva yechivanhu vanongosvika vachiita zvavanenge vachiita asika mupurisa munhu hanzi muroyi munhu kubayiwa anochemawo saka ndinovimba kuti nyangwe zviri zvepasi ukangonopinda uchingonopinda unogona kungokuvara panoda kukumbirirwa. I think tichanzwa kuti vanozvifambisa sevanongosvika here vachiti hatina nzvimbo dzinoera kureva kuti kana mapurisa achida kukumbirira which means kunofanira kuita vaende kune svikiro renzvimbo o kumapurisa kunofanira kuti kusvikiro remapurisa hazvinganakidze kuenda kupolisi chinoona kuine masvikiro ainzi aende ndiye mapurisa aiwa tingati yaZimbabwe ka
hongu muri Zimbabwe tingaseke zvedu asi chitiko chakaitika chinosuwisa chemunhu akatorwa negarwe tinoti aiwa mweya wake ngauzorore murugare. Mule Zimbabwe singahleka sivile okunye but into eyenzakalayo ibuhlungu kakhulu. Angiyathemba ukuthi akula muntu ongafisa ukuthi isihlobo sakhe kumbe umngane wakhe ezokuthi hayi kade uhleka la izolo phela sebhubhile. Ngiyathemba lapha alala khona uzalala ngokuthula. April 1 tichaketine conference ya tichaketi nayo ichake ichitanga muswa 22 23 24 April ndo ichake big Sunday tichaketine yatinoti family deliverance. Ndogo ngati leo wakawanda tunoya kuno wamata zvitosarenda zvikwambo pamwana yachisunungurwa pamwe achidzikinurwa ari Mwari chete ari kusunungura vanhu. Oh yes. Ndinotenda kuti kuungana kweso taunganira iye neniwo takatounganirawo iye zvisi. Oh yes. Saka iye kana achinga uya pakati pedu ndiye anobata totoonawo achibata totoshamiswawo nazvo asi anobata akagara pamutumbi. Now, so 22 inenge Friday, 23 inenge Saturday, 24 inenge Sunday, Sunday inenge big Sunday. Now, nzvimbo ichange ichiitirwa musangano wekusunungurwa kwevanhu inzvimbo inonzi Mbare Netball Complex Stadium. Inzvimbo iri padhuze nehall inonzi Stoddart Hall. Saka kureva kuti opposite Stoddart Hall. Saka tikangosvika paStoddart Hall opposite pane ground riripo rinonzi Mbare Netball Complex Stadium. It's a stadium inotambirwa netball. Ipapo ndo pachange pane conference yedu. Ndichatsanangura mazuva ayo nenguva. Musi weFriday tichatanga nenguva dzinoita 2 p.m. masikati tozopedzisira topedza na7:30 asi musi weFriday wacho tichange tine 1-on-1 kubva ma7. Musi weSaturday totanga zvakare service yedu nenguva izvi 2 o'clock asi kubva ma7 zvayo inenge 1-on-1 yema families. Tichazama kuziva kuti kutakemira vanhu vakawandisa but we shall try kuti vanhu vange vachibatsirika. Oh yes. Musi weSunday manje ndopotangwa service makuseri na7 kusvikira na4. Ndisati ndatsanangura kune vari kubva kure kana mudhuze tichange tine vaimbi vakasiyana siyana. Vaimbi vari kuuya kutiwo timbo itiwo zvakanaka tiri munyasha zvedu hazvina chakaipa. Vaimbi vakasiyana siyana sanganisira mukoma Mathias Nere. Yes, I don't know kana vasvika mukoma Kudamusene. He's coming today. So vakasvikawo manje maminutes anotera. And also Babana Mai Charamba. And also, there are so many singers that are coming. Many of them, just to mention a few. They've got so many singers, so many that are coming. Now, so Chechi was Waganaka, Tiaropa Fazwa, Tirimunyash. Oh yes. Right, my families are in Bakure. Kone wama yuti kana wachinge wauya, awachagona kudzokera. Accommodation is there. Yakawandisa kudarika shida vanhu vangaida. Tasvika manje panguva yanga yakamirwa neveruzhinji yenjuzu yakabatwa. Tinoti njuzu nekuti isusu tichikura taingoudzwa kunzi njuzu kumashure uku inenge riri besu rehove, kumusoro ari munhu. Asi mukatarisa mufananidzo watiri kukuratidzai panguva ino, ndofunga munoona kuti
munhu uyo haasi murungu semaziro atinoita kuti njuzu ndedzechirungu, munhu mutema. Ndiwo maonero andiri kuita, handizvo here chera? Yikho mule Zimbabwe sesifikile phela edabeni yakade lilumelele kakhulu. Lapha ngiyathemba lapha labona ukuthi ivideo esilitshengisayo yona leyi thina singokukwazi kwethu ngokukhula ngama TV eswabona nxa ngathwa injuzi sikwazi ukuthi ngapha phansi yabi inhlanzi phezulu kungumuntu, kodwa njengakhona ke sikubona thina sithi kwini injuzi, kodwa sikwazi ukuthi kwabaziyo bona bathi kwini. Asimukatharisa kachera muri kuzviona here kuti kuzasuko ritori besu rehove, musoro munhu, vhudzi racho maudziro atinoitwa njuzu same. Asi face iyi manje iri kunyatsoratidza kuti inini ndinofungidza kuti munhu akatorwa aane makore atorwa, but manje face inoratidza kuti achiri wechidiki, haasi kuratidza kukura nebhodhi yacho. Asi nokuti zvinonzi munhu anotora nguva hombe kuti anga achizoshanduka mwiri wake wese kuita njuzu. Asi kana muchirangarira zvakare zvakataurwa namuchembere wekuchiredzi vaiti hanzi njuzu haichembere, inongoramba yakadaro, uyezve njuzu haife, zvichireva kuti dai pasina vanhu vakaburitsa mumvura ivavava aingorarama ari mumvura forever. But ininika nemaziro angu njuzu handi inenge uko, so inenge kuona kuma cartoon inenge ine zvakareba so zvine mahwaru zvefish mascale handi imagination yevarungu. Apa ndiri kuona like ine dolphin. Izvo akudai munoziva chirungu ka dolphin ndochi chiya chino chihove chiya chakanaka, so chiri smooth. Saka zvinoreva izvo zvakare kuti njuzu dzinogona kunge dzine macategories, nekuti unonzwa munhu achindire manjuzu ini asi aiwa kati anenge ari ngori chihera ari kuzvifambira achindire manjuzu, haana kana munwe chaiwo wasanduka kuita hove. Arora zviri pari mweya wekumvura, handiti? Saka naizvozvo tinovimba tichazonyatsoda kuti tigare pasi nevakasiyana-siyana tichinzwa kuti njuzu dzine macategories mangani. Asi sekutaura kwataita kamuri yeZimbabwe kuti nhasi uno tinoda kungokuunzira hedu vaviri chete vanoedza kuti tsanangurirawo kakuti chii chaizvo munhu here akaburitswa, nekuti kachera munofanira kuziva kuti pane vamwe vanhu vanonzi anoshanduka kuita bere. Haimozviziva? Munhu anonzwa kuti achinja rabere, munhu aanguruve, munhu aanyoka. Saka ndofunga pamwe munhu yatori paprocess yekuchinja kuita mhuka yaagadzirwa nayo kuti aite, pamwe anga akaromba kamunhu yei. Mule Zimbabwe sizathu ukuthi sikhulume lababili nje abazathu kusitshela ukuthi kuyini sibili ngokuphelele, ngoba thina lapha lo Andrew singakwanisa ukuthi siliqedile ngalonke lokho sidebate ukuthi injuzu kumbe asonjuzu kumbe kuhambe njani. Thina sizazwa laba abakwaziyo ukuthi kuyini injuzu yini kumbe ayisi, ngoba abantu abaningi silaba abantu ukuthi bakwanisa ukutshintsha ebusuku bebe zimpisi abanye bebe zinyoka. Asazi ukuthi le injuzu ongumuntu nje wazitshintshelayo waba ngapha waba yifishi ngapha waba kwini waba ngumuntu, so hayi sizathi siza ukuthi bona bathini. Atina kukwanisa zvakare kuenda kuna gogo Shumba kuchiredzi kuti vange vachitaura nezvenhau iyoyi. Ndopaipa patogara tichema muri Zimbabwe kuti tiri kutsvagawo mafuta, zvinomboswinya zvinombosunga tokundikana kunge tichifamba kuenda kunzvimbo dziri kure. Naizvozvo tatiregedzai titore vana chamangwiza vemudhuze vanoziva zvikuru pamusoro penjuzu. Mule Zimbabwe ngethemba ukuthi abaningi babesithi indaba lingahambanga kubani kugogolwana uchiredzi ushumba yawo ndaphatha hayi sibonini ukuthi ngesikhathi sangikhona lokuthi phela sila la amafutho ukuthi sikwanisa ukuthi sefika khona ngale sithemani sithathe bona laba abaseduzane abakwazi abalolwazi sibili ngendaba zamanjuzu besitshela ukuthi kwenzakalani liqiniso kumbe ngamanga. Don't forget to subscribe to Drewmas Media. Drewmas Media taking you to another level.
Makasimba ere mchembere. Aiwa, isu tinotekaira vanangu. Aiwa, tinotenda. Tauyawo kasemwere dzenyu semhuri yeZimbabwe tine vhidhiyo ratenderera munyika yese, ringotenderera kuma WhatsApp group, ringotenderera kuvanhu vakasiyana siyana. Mune mufananidzo ndofunga patambokuratidza ipaipai, hanzi Njuzu yabuditswa, saka vanhu vachema kuti Drewmas Media ndimi mune vanhu vanogona kuziva, vanogona kunge vane ruzivo rwekuti chii chinogona kunge chiri kuitika, injuzu yechokwadi here, chii chinoita kuti kana yabuditswa inenge yabuditsirwei, iri kuita kunge munhu akatsva, hazvisi kunzwisisika. Semaonero enyu mungatibatsirawo motitsanangurira, motijekesera kuti chii chaitika, chii ichocho. Aiwa, mubvunzo wamabvunza ndinounzwisisa. Kana muchireva Njuzu muri kutaura kuti garadziwa, handiti? Zvazvinoita panhau yezvigaradziwa, kana pane mufanikiso wekutaura kuti imi muri kutaura kuti garadziwa iri raonekwa riri rega riri mukati memasango, nandi? Zvareva kuti mukati memadziva kana kuti pasi penyanza painenge igere, muri kuzotsonokora ndikuita zvinoti igadzo rinenge raitika pasi penyanza kunana garadziwa, muri kuzotsonokora kwandiri kuita. Zvareva kuti Njuzu iyoyo inenge iri Njuzu isina kunochena, isina kumira zvakanaka. Asi dai wanga uri mufanikiso wekutaura kuti aiwaka iwo wemazuva ano kai wechingerengera, vanofamba nezvavanofamba nazvo vachita sevari kunoredza nai, wozosangana nazvo mukati mekufamba. Taiti aiwaka zvinoreva kuti vaita makuna vana, kana vachizenga vaita makuna vanenge vaita mukati menyika yekwavo, muri kuteereresa? Zvoreva kuti waifanira kuti wazoenda kuna mambo kana kuti mhondore mukati menyika iyoyo, wonobvunzira kumudzimu wenyika kuti kosei zvaita chiwani chimisikidzo chenhau yakadai mukati menyika yavo. Asi sekutaura kwamaita nemubvunzo wamaita, zvoreva kuti Njuzu iyi Njuzu isina kuita sei? Isina kururama. Ndosaka yadzingwa nanagaradziwa mukati menjuzu, nekuti kana taakutaura tinotaura tichiti vana vachimanji munoshereketa. Kuna mumwe anenge apinda mukati memasango
onzi aiwa kamushongo watakupa uyu chienda unoisa mukati menyanza. Uri kuzwa sonongana kwandaita nekuti mwana garadziwa mukati memadziva wezviyera zvoreva kuti havaizotambira katsvina mukati menyika yokwavo. Muri kuzwa kusanangura zvoreva kuti vanotora tsvina vachikandira kunze. Zvoreva kuti kune muiti anenge ane maitiro ake asina kumira zvakanaka akanoenda kunogamuchidza anagaradziva mukati menyika yekwavo. Zvinova noti kakwete nekuti kana uri mudzimu wenyika hauna chanje negono haizombotandirwa kunze vanangu. Asi muchembere tiri papo mubvunzo ndeyekuti kuva njuzu chaiyo mugaradziva injuzu pachayo. Aiwa mufanikiso uchifanikiso chauri kutaura iwe nai mufanikiso wanagaradziwa. Uri kunzwa kusanangura ndikuita mufanikiso ndewe mufanikiso wanagaradziwa. Asi garadziwa iyeye wari kutsanangura nezvekuti angoonekwa ari mukati medondo hapana kujika mwanangu. Wanzwa kutsanangura kwandiri kuita zvareva kuti tingataura kuti mashiripiti anenge achiitika zvavo mukati menharaunda yavo nekunobata nekunoshereketa kumishonga inozopfuka ichinzi ndeanagaradziwa. Dzimweni dzenguva munhu yanenge akatotsanangurwa kunzi chienda unopota uchita zvakati nezvakati nezvakati nekuti kune vamwe vari kunobuda kunze vachida kunoromba upfumi asi vachida kuromba dziri chii dziri njuzu. Wanzwa zviri kureva kuti avaita anenge achidzima kuna kadai vakanga vari garadziva nekuti zvaida kutoti zviende kumhondoro kunobikwa doro wonokumbirira garadziva iyoyo womudzosera pai paanogara nekuti vanenge vabata zvinguva kandiwo vechikarangaka vechirungu ava vanenge vachitaiwa zviwanikwa zvemumvura. Asi isusu semhondoro tinotaura tichiti anagaradziwa midzimu yani yedu midzimu yenyika. Wandinzwisisa? Gogo ndaona kuti kwakune vanhu vakati zarei pachiitiko ichocho, vamwe vachibata vamwe vachiita zvisinganzwisiki, but kwakune vanhu vakazara. Zvinotendera here kuti kana vari vanagaradziwa kuti akabuda panze vanhu voenda kunozara votanga kubata zvinoitika? Kwete mwanangu, ndoanonzi makuna. Kana tichitaura makuna tiri kutaura kuti kurashika kunenge kwaita vanhu kwekuti vanofanira kutenga vachitoripa. Asi wese abata kana ari garadziwa wemudziwa unova mudzimu wenyika, mudzimu wemhondoro. Zvareva kuti aiwa hakuna upenyu kwaangadzi anoita sei anorarama, nekuti dai vaunganidza vanhu venharaunda iyoyo kumasvikiro wobvunzira kuti chii chinoda kuitwa kana garadziwa abata nemangerengere kana kuti vemabvi marefa nai zvino uyu garadziwa uyu aiwa tinoti hakuna garadziwa akadaro anongoonekwa mukati menzvimbo ari ega ari mukati memasango. Chiko chaitika kuti abudiswe mukati memasango kana kuti aende achinochichidzira vana nai nekuti tichitarisa mufananidzo wacho muchembere, garadziva vacho vanga vachiita kunge vasisina simba, vapera simba, kunge munhu atsva asisagone zvekuita. Zvinoreva here kuti kana abudiswa mumvura ari munhu anenge akaipa, iri njuzu yakaipa, haizodzokeri inenge isisina simba, kana kuti zvamataura kuti munhu anenge achishandiswa? Kwaifanira kuturuka mudzimu wemhondoro wemunharaunda iyoyo kubatwa kwakaita garadziwa. Wanzwa? Zvori mudzimu musha wenzvimbo mukati wenzvimbo iyoyo aifanira kuita sei? Kuturuka wotaura kuti endai pakati pane makuna zvino apa mwanangu hazvina kana chirevo. Wanzwa? Zvoreva kuti mashiripiti manova mashura ari kuitika mukati menharaunda, mukati menzvimbo iyoyo kwavo. Zvakuda kuti vakuru vavo nevari mukati menharaunda vagare pasi vagadzirise chirevo chipi ichi. Handisingazivi kana une mubvunzo zvakare. Muchembere, njuzu chaidzo dzinotombooneka here dziri panze zvekuti toti rimwe zuva aiwa ndaona njuzu iri apo iri panze, kutoiona sezvakaitwa mufananidzo uyu zvaitika nevanhu, inotombooneka here
zvekungofumuka izvo. Kwete mwanangu, garadziwa haoneke pese pese mukati memasango kana kuti mukati medziva. Zvoreva kuti kune munhu ane chikaranga kana kuti ane zviriwo paari ndiye anogona kukudza kuti pandasvika pano ndaona chii garadziwa nai. Asi mimi mese imi ruguru mwandira hamaizoona garadziwa nekuti mairayira. Mafambiro anoita ana garadziwa zviyerayera zvisingaonekwe pese pese zvinoshura mwanangu kuona garadziwa ari kunze kwechi kweruwashiri rwake. Dzemsango ndegande dzemsango ona kase kurumanonoka dzemsango dzinorema iwe dzemsango ndegande dzemsango kadzinorema dzemsango kadzinorema dzemsango dzinorema dzemsango dzinorema iwe. Muchembere tine nyaya yatisvitsa panapa muzuva ranhasi semhwere dzenyu senyika yeZimbabwe. Tine chiitiko chiri kuitika chatenderera mumasocial media ese. Kune njuzu iri kuratidza kuti yakabatwa ikaibviswa mumvura yakangoonekwa iri kunze kwemvura tisingazive kuti zvinhu zvakaita sei. Imimi ndimi mune ruzivo semaziviro amunoita semaonero amaita nevhidhiyo kuti zvinhu zvichiitwa ichi injuzu chaiyo here, ndizvo here kana kuti ndezvekunyeba kana kuti injuzu isiri njuzu hatizive. Tinoda kuti mutibatsire ipapo semhuri yeZimbabwe. Ndakazvimirira ndiri gogo mangwinya nechiono nemaonero andaita. IBP shiripitire vapenyu hakuna ana maerera vakadaro, ana njuzu vakadaro, kwete zvandirambira. Pamuri kureva kuti hakuna ana manjuzu vakadaro munorevei? Munoreva kuti izvi ndezvekunyeba, saka chii chaita kuti semaziviro atinoita kusaziva hedu tiri mwere asi tinoziva kuti mufananidzo wazvanga zvakaita ndewe njuzu? Sekuona kwandaita pavhidhiyo iri, njuzu haina kudaro. Ndichitarisa nemaonero angu nemuWest Maine, muchiuno Maine, zvakatosiyana kure kure. Uyezve njuzu hakuna vapenyu vangagone kusvika pedyo nayo.
ndingagone kureva kutsanangura ndichiti njuzu inoyera ine simba rakanyanya hakuna munhu angagone kunosvika kana kunobata pairi kwete ibipi ichiripiti rakangoitika mukati menyika iyoyo vapenyu vakaitawo mhiko dzavo dzavakaita akazoshanduka kuva mucherechedzo wenjuzu ndo kutsanangura kwandingagone kureva ndichinosvitsa pamberi penyu. Ya tinotenda ndofunga ipapo mabva mataura pane pamabata kuti hakuna njuzu yakadaro. Mungatijekeserawo sekuziva kwenyu kuti dzimweni dzenguva tizive kuti njuzu chaiyo inenge yakaita sei nekuti apa turungoti injuzu munhu wese arungoti injuzu. Ndichireva ndichidai kuti ndireve nokukuzivisai njuzu inotoonekwa nevanhu vanenge vane svikiro remvura remachembere anenge akatoyera paropa napanyama chinhu chinoyera chakapiwa simba nanyadenga achingoonekwi pese pese kana kungoonekwa nemunhu wese wese ende kana ukatoiona pamiri pako unotonzwa kuti panapa pane simba remagetsi raakupinda mukati mandiri haugone kusvika pedyo nayo. Ndichinoreva ndichinotaura pamusoro pevhidhiyo riri kutenderera kuti aya ibipi ichiripitire vapenyu vamwe vanenge vakuda kutsvaga masimba emumvura ogona kudzoka ochinja oita senjuzu asi isiri njuzu. Asi zvichingoreva kuti chimiro ndechenjuzu asi iyo haisi njuzu. Mucherechedzo wayo urikuda kuita kunge mufananidzo wenjuzu asi zvakatosiyana panotori nemutsauko. Nokuti kana iri njuzu chaiyo semaziro angu ini njuzu uku kwayo kukunenga kutori nemakwambe makwata anenge efishi ine beshu hombe kwete zvaikaita iyi kuita kunge bottle of fish kwete haisiriyo njuzu ichiripitire vapenyu vanenge vachida kuedzawo kuita masimbawo ende ndichinoona vhidhiyo yekuti mutumbu uri pachinhu ichi chakaita kunge bottle of fish mwana mudiki haisi tingati kuti munhu mukuru. Vanhu vaye vanenge vane mashiripiti avo vanoita makona avo akaipa vachida kuedza kuita mhiko dzavo mumvura vachifamba nevana vadiki vachivatungamidza kumberi zvodzoka mwana uyoyo ogona kana kushayiwa simba odzoka pakuita bipi reshiripiti roro kuti agone kunoenda kumucherechedzo wenjuzu asi isiri njuzu vamwe vomusiya oenda iwo sara akadonhera kumahombekombe kwemvura. Alright. Saka zvichireva kuti nyika iyi zvamareva kuti mashiripiti zvakanaka here zvaitika kunyika iyi kana kuti zvinongoshanda kuvaridzi vazvo sezvo zvanga zvisinei nenjuzu chaidzo dzinotoyera izvi hazvina kana basa hazvina zvazvinokanganisa zvazvinokonzeresa kunyika yacho. Izvi kufumuka kwakuitika kune vanhu vanobata mhiko dzavo dzakaipa zvakufumuka kuti vapenyu vazive. Zvakufumuka kuti vapenyu vazive nekuti tikada kutaura nhaurwa yana mayerera machembere emumvura havadi tsvina havadi matakanyanya saka vakaipa kana vakuda kuita mhiko dzavo zvipikirwa zvavo mukati memadziro kuti vatore masimba ndo panozowanikwa paakuitika zviitiko zvakadai izvi vanenge vakurasirwa kunze kuti nyika ione vapenyu vazive. Hongo mumwe mubvunzo wabva wauya kwandiri muchembere ndewekuti sezvo ari mwana uyo anenge atungamidzwa muzvinhu zvakadai achararama here chichada kuitwa kuti mwana uyu ange achisunungurwa sezvo avo vanenge vashandisa mishonga yavo vachishandisa mwana izvo zvakutambura onekwa nemunhu wese. Zvinenge zvakuda kune vanokwanisa vanogona vari mukati menyika iyoyo kuti vagone kunoyoonora kuti mwana adzokere paunhu paumhumu hwake chaiwo chaiwo asi kana pasina kunenge kwakutodzimuka kwemweya. Mhuri yeZimbabwe ndofunga mazvinzwa zvataurwa nevataura ivavo hanzi kwete haisi njuzu kungangove kuda kufanana nenjuzu
asi haisi njuzu. Muli eZimbabwe njengoba libazwile lapho gogo bezikhulumela abantu abangu2 abangazaniyo bathi hayi ayisinjuzu kungaba umuntu nje kungaba isifana umfanekiso wenjuzu ngani kuyahambelana but hayi akusonjuzu injuzu kufanele ibe lomsila wenhlanzi omkhulu ayibi la lokana kungani ngizimpiko lokana ade likubona. Ndizvo zvezvo ndanga ndichitaura ka chitangisa chirongwa kuti mimwe mishonga munhu anogona ngaatorishanduka misikanzwa yatinoita vangani chera vanhu vakakufonerai vachiti ndiri kudawo nhamba dzemunhu anorombesa ndiwo maresults iwaye kuda kuromba manje kana zvazopfuka vanhu tinongoita kupa maconclusions akasiyana siyana. Muli eZimbabwe siyakwazi ukuthi abantu bathanda ukuthi behambe bebamba imithetsheni phela befuna ukuthi bebe ngabantu abanothileyo ngeminye imvuzo yangikhona ukuthi ekucineni abantu bangikhona bagcina benjalo kumbe ngumuntu wahamba wasebenzisa umuntu wagcina etshintshe siba yikhonoka okungasonjuzu kodwa ungani injuzi. Naizvozvo mhuri yeZimbabwe tasvika kwakagumira chirongwa chedu chezuva ranhasi. Senguva dzese tinokurudzirai kuti muudze mumwe mutaurirane muvaudze kuti kune Drewmas Media atijaidze basa tunoita basa sebasa. Naizvozvo vaudzeiwo vauye kuzojoina Drewmas Media family. Drewmas Media taking you to another level. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga